Eh, Magi, wandifunga mwanangu. Vari sei vazukuru ikoko? Ah, kwakaita maronda rini? Aiwa, mira mwanangu, hanzvadzi yako yabva yapinda ndikufonera manje manje. Mama maswera sei? Ndaswera hangu mwanangu, waswera sei? Ndaswera, ndandiri panze apa. Saka ndane friend yangu ndikangoti ngatigare tangodi tangozvipedza tangoita maintro acho ndikati rega ndiuye naye. Saka ifriend yangu anonzi Preshi. Saka zvikanyatsofamba zvakanaka nekufamba kwetime anogona kuzonge atori anotozokusukira maplates kubika chii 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 pressure ndo mama vangu ava. Ndafara nekukuzivai mama. Neniwo ndafara nekukuziva mwanangu. Zvekuti pawapinda pamukova apa ndanzwa kufara zvisingaite nekukufarira ipapo. Unenge uri munhu anobva kuvanhu chokwadi. Shuwa here mama? Chokwadi mwanangu, ko ndaa munhu mukuru zve ndinotoona ndisingatoziviwo mwanangu kuti kumusha ndekupi uye mutupo ndeupi. Amwene vako vakufarira zvokwadi. Ndiri mamoyo mama anobva kuBuhera. Inga kuBuhera kunobva vanhu vakanaka fani. Aiwa ndizvozvo mwanangu ndakufarira. Asi muroora sezvauri kungoona amwene vati kurei. Ndine ziso rimwe riri kundiratidzawo zvimwe. Hauna kumbobvira wakaroorwa here mwanangu kana kupinda mumba? Eh mama ndandakaroorwa ndine mwana one mukomana. Ndatove gogo kaini. Aiwa ndinozvitenda zvikuru mwanangu. Aiwa ndafara zvisingaite mwanangu. Zvinokudzwa chokwadi. Vana ndo vatinoda mumusha. Asi pane zvandinoda kuti uzive mwanangu. Sekuona kwauri kungoita handizive kana wanga wakaudzwa. Taiti uyu ndiye mwana wangu mumwe chete wandinaye pano pamusha. Asi ndinoda kuti uzive kuti ndiwe watove mai pano, ndiwe watove muridzi wezvose. Taiti ndiye ave muridzi wemba ino, ndiye muridzi wezvipfuwo zvese zvaunoona. Zvatove zvenyu mese muri vaviri, hapana chichaputswa pakati penyu muri vaviri. No weapon formed against you shall prosper, vanangu. Ndinokunamatirai, ndinokupai makomborero angu. Ndinoda kuti muve muine musha wenyu, muchengetane, muite zvinobatika zvinovakika. Ndo zvandinokurudzira pamuri. Mwanangu ndakufarira, ende ndakuda nemwoyo uri pedyo. Ndatokuisa mukati memaoko angu, wotoziva kuti amwene vako ndivo vano. Pane zvandinodazve kuti uzive mwanangu, zvinova zvinhu zviri kundibaya mwoyo wangu, kana kuti zvinhu zvandoda kukuzivisa uchiziva kuti amai vangu vataura izvi. Taiti waunoona uyu haana kana kumbobvira akaita kana mwana kunze kana kudii, asi kuti reshiyo dzenyu idzi dzifambirane mwanangu, zvatovepo ndezvekuti wombopawo Taiti mukana akwanise kumboita mwana wakewo kunze. Kana achiri kuziva ane musikana wake waanodanana naye ari paserapo. I think nemusikana iyeye vakaitawo mwana womumwe chete, aiwa unodzoka zvako mwanangu, nokuti reshiyo dzinenge dzabhalansa idzi. Hazvizoite kuti mugarisane iwe une wako iye haana wake. Iye akaitawo wake iwe woitawo wako, reshiyo dzobatana. Aiwa kana zvadaro mwanangu, unoona ina amwene vako chaiyo kana nhare ndinobata kukutsvaka. Pari zvino aiwa mwanangu, dai wasumuka ipapo warovapo. Kutosimuka wotoenda mwanangu, ndichakutsvaga ndini. Simuka uende, ndiri kutotaura newe. Simuka uende, zvandatotaura wazvinzwa. No, na me fuck up. Hey baby, iri pendi remusikana iri riri kutsvagei kumubedroom angu? Riri kutsvagei mubedroom pendi? Handizivi, pamwe ndeyako zvarisi rako here? Ipendi ramaid iri, ndiri kuriziva. Riri kutsvagei mubedroom mangu? Saka uri ndibvunzire kana riri ramaid, ndozviziva kupi inini zvamaid? Taura naye zvindoziva kuti ndezvamaid, ndinofunga nderako kana kuti nderana, handizive. Ah, alright, handisi kuda kupedza time ndichinetsa newe. Rega ndibvunze muridzi waro. Memo, iwe Memo iwe. Sorry mama, ndanchiuya. Mati. Jesu! Riri kutsvagei mubedroom mangu? Harisi rangu iro, harisi rangu iro mama, handina pendi inini, harisi rangu. Nderako pendi iri, ndiri kuriziva kuti nderako, hani ndakakuona uchiriwa chamusuya. Riri kutsvagei mubedroom mangu? Aiwa mama, harisi rangu iro, handipfeki pendi ini. Bvunzai kana murume wenyu anozviziva. Jesu!